Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Muridani bobano. Magadi pano. Chabwino. Ndambambo pana mfumbo pano. Tanzwa pano mambo ari pano. Bwino mpase ni mpando. Wapeyo chekugarira tuone. Ndilewe mafara na ndilewe mashi. Todombo taure nawo. Ndatuchere mawo. Ndipase ni pomwe mpando ndikhale pomwe ndiye dakhale popano. Andi ndipeyo chekugarira futi ndakuona chekugarira pano. But ita sekurana kwa kugara. Evidence. Chabwino. Mama ari kuponi? Mai vari kupi? Vakharapo. Ngawe vagara. Mambo makadi. Muridani. Makadi. Ndina nkhana ndilepo pano. Ndine nawe yandola titaure pano. Chakuyamba ndifuna akomana atatu popano aende kudimba kanokule dhaka uko aende uko pomwe anokule dhaka atindire dimba lesa anokule dhaka. Ndolata akomana watore bucket. Vaende mumuinda wababa panapa vatendere vanokore dhaga vapinde umwe vanokore dhaga. Pabwere popano change kule chiri vankhani. Wawene dhaga panapa ntange utaura nawe yangu. Enda itone evidence ko. Chakuyamba Chekutanga pamwipo pano. pamusha panapa. Imipo ndimudanthaniza kuti ndibwere ndizamenya ntchito popano. Anditi ndimakandidaidza kuti ndiwe panapa ndite basa. Ndibzo. Ndizvere. Apa ndine mafara. Apa ndine zvekutaura. Ndifuna kubvunza mwese bwerani uko. Ngawe. Ndifuna kubvunza ambo mafara mama. Ndoda kubvunzawo amai. Mafara. Panapa.
Aiwa ndiri kufara. Chadidi. Alright. Pana nkhani idachitika kumambuyo. Pane nawo yandikuona yakamboitika kumashuro. Karembo. Kare. Padabwera Nyambezi. Pakauya munhu ng'anga. Madhara bvatenga mankhwala ya Mdimba. Baba mune kwamakaenda mukanotora mushonga wokuisa mukati memunda. Iwe una mkazi wako mudawirira pa mankhwala yayo. Imimi nemudzimai wenyu makatowirirana muchitowirirana panauye kunotora mushonga. Ndikunama one. Munozviziva here izvi zvandikutaura? Ina ndiramboone. Nyambezi. Mankhwala ya Mdimba. Mushonga wakaiswa mumunda, makacherera mumunda. Ndiripo. Baba pindurai. Mati? Udachita tani? Makaita sei? Mukusha munda. Unama. Nzimukundinyeperera nasepo. Mundu wachirudza kusambio adabwerapo pano. Pane munhu wechirudzi akauya panapa. Wamakaenda unotora mishonga. Karembo nkhani ule mde Karembo kai. Nawe yandikutaura yaisi yamanje kai. Chabwino. Iwe mzukuru wangu. wapedza kuchita izvozvo. Wapedza kuita izvozvo. Waenda Mdimba udaona chimuntu chakafupika so much. Wakatoenda mumunda imomo wapedza kuisa mushonga uyu makatoona mumunda mune chimunhu kana kuti munhu. Iwe ufunga ndikunama imbane toti ndikulewati iwe. Mukazoka akakubvunza kuti iwe mankhwala tatenga taika munda kuti taleka kukohambo umera. Madzimai wenyu akatobvunza kuti shonga wamaisa mumunda sei tatadza kukohwa. Waeba. Marangarira. Saka imbano ndikunama one. Hanzi nasekuru ndikunyepa here kana kuti azoziva sekuru. Iwe mtsikana ulibe kubvunza mamuna kuti iwe mankhwala tatenga kuti munda muno tiwanemo chakudya muno kotani tibe kukoha fetasi dagula kochanchida chitika. Hanzi amai hamuna kuzavabvunza here baba kuti ko imimi ko zvinhu zvamakatora mukaisa mumunda sei tatadza kukohwa fertilizer iripo. Ndakamutsura. Makamutsura? Hanzi ndakawatsura sekuru kuti ko zvamaita izvi. Kotani mafara ndikuleva pa. Inkhana ndikuleva mbo ndikarembo. Nawe yandikutaura yaisi amanje ndeyekare. Zvinchitika pano pamuipo pano. Ukaona apa? Ukaona apa? Apa ndanongezerapo. Apa ndanongezera. Pabwera na bere popa. Panouya nebera. Richifamba. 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 Richitedza. Wakambojangana? Wakambozvitarisa. Mayepo pomwe? Makanganwa. Ndindochema meshu. Ndindochema bere iroro. Pamuipo pano. Pamusha pano. Ndaingo avakatonditaura pandabva kwamuri sekuru. Chabwino. Ndichinzwa vachita pari kuchirira chimwe chinhu changa chiri pana achinzwa kuti chii. Mutsikana zvese kuyebwa zvese zvandikutaura. Ndakanga ndakagara panze ipapa. Saka ndakangonza kuti chokana kuponi? Ndobva nekupi chini? Mvuto yacheni. Ndikuna kuponi? Kutaura kupi? Iwe mfumu mafara ndikuna kumva bwino bwino. Mambo mukunzwerena wenda kutaura nezvaye. Ndikuinzwisisa. Ndikabera mafara ndikulewambo. Ndikabirira here pakutaura. Hapana kubirira nokuti vari kubvuma nyaya dzavo. Chadidi? Chokwadi. Mankhwala aya. Mushonga uyu. Pamuda kutenga. Kwamakautora. Makautenga mchiti mufuna kuti mulime meshi. Maida kuita zviko, makatora muchida kuti muite goho rakawanda. Nekuti wewe poiri mambo kumambuyo ngosingako asi pauda tenga mankhwala uchipasa kumtenga mankhwala aya. Nokuti kumashuro kumaimborima but hapana chamaiwana. Asi pamunatenga mankhwala aya. Asi pamakatora mushonga. Gore racho rimdiwe kukohwa. Gore roro kuti hamuna kutombokohwa. Zvakaramba. Iwe umeshi. Iwe manje muzukuru wangu. Waenda machi. Obva waenda. Kudimba kokomboko. Kumunda kwakoko. Udakubana chimuntu chifupi so meshi. Wasangana nechimunhu chipfupi kudai. Ndikunama. Ndikunyepa. Ndito ndangoti kuti tanzi chiri kupfuta chiri kubva pachupa makuwa. Chabwino. Ndangotanga kuya panze. Chabwino. Tikati chimunhu chiri kuya wakafira papa ere kwakaita ndaigobva pachuru chiri papa. Zvandikula dzikumveka bwino. Zvandikutaura zvimunyatsozinzwisisa. Ndisati ndadzoka kutamira pano kwandichiri uko ndopa. Nkhana ndikuleyambo chimunhu. Ndiya 1982 nkhana ndikuleva iyi. Kuma 82. Chaitobva pachuru apa. Ndopa taona china gore ndirore kuma 1982. ndizvozvo handi kwakare. Iwe
Iwe muzukuru wangu. Valora pupano vense. Varora vako vese pano. Ambumbura usiku adagona. Vanoitiwa vakadzi vese vakarara. Nechini ichocho. Chabwino. Kozinga izozo. Asa akwanise kukuzambo. Asa akwanise kukuudza imai. Asi inkhani ndivira lero padecha. Asi nauyu ndikuitaura nhasi pachena kuti mudzimbo zvikuchitika. Kuti muziyo zviri kuitika. Pamusha panapa. Wamvesesa? Madzisisa ka? Chintu chiwe chipoda kumana nacho meshi. Chintu chipa ukasanganidzana nacho. Ana kweda menya meshi. Ana yenye yakarova. Zvakakusokonesa kuti chimuntu chikuchokera kuponi chimuntu. Zvakakunetsa kuti ko chimuntu chandikuona chichikubva. Tinetsa tichigere padongo apa. Zvakatinetsa tichigere padongo apa. Tikatikueswa navathu zvafamba chete. Zvakatinetsa. Chabwino. Zvakanaka. Uyu nyabesi. Uyu munhu nganga akapa mishonga. Ndabwera kokuno kai. Akauya kokuno kuka. Ndo wachiruzi. Ndo chirudzi kuko. Udampagara kobiri yako yesi. Makabhadhara ere mari yenyu yese kwamakapiwa. Makapagara kobiri zingasi. Makapiwa makabhadhara mari. Atinototari kutogadzira. Isitotari kutigadzira. Ndadzati udampasa kobiri zingasi wewe. Makampawo mari muchita kugadzira kudaro. Uchikuye kambo? Muchiri kurangarira. Zvintu tunachita muri awira apa. Zvinhu zvindiro zvenyu papa baba naamai. Muchitowirirana meshi. Muchitowirirana. Wakukana? Maramba. Iwe ulibe kuzobvunza ambo kuti iwe. Andinambomuona munhu wacho. Iwe. Uyatenga mankhwara akaisa mudimba. Baba vatora mushonga vaisa mumunda. Chidatumvesana bwino. Teererai zvandikutaura. Iwe ulibe kumubvunza ambo kuti iwe. Apa fertilizer tagura. Hamuna kuzovabvunza ere baba kuti fertilizer tatenga. Tatadza tani kukohwa isi takaisa mankhwara mudimba. Tatadza sei kukohwa isi takaisa mushonga wokurima. Ndiwe udabvunza mweimara pashi. Makabvunza baba. Muchiri kurangarira. Ndataura wani. Uchikurangarira ambo. Saka pachipada chita dzvindizvi. Saka pa vakaita zvinhu izvi. Iwe ungasikadzive. Imi hamuna kuzviziva here. Reva. Ndamboziva kuti zvairei chii. Asi kupinda bwino kuti ndikufuna. Hanzi mimi pamakazobvunza. Iwe ubodabvunza uku. Imimi pamakabvunza. Kuti wewe mankhwara watengwa waisa mudimba. Mushonga watora waisa mumunda. Kotani tatadza kukohwa ambo. Kotati sei tatadza kukohwa. Webvunza chani wewe? Maibvunzira. Webvunza chani? Uchibvunza mwanzako? Uchibvunza baba ka. Wongwadzata ndo uyatenga mankhwara aisa mudimba. Maiziva sei kuti watora mushonga wakaisa mumunda. Ukadzidziva tani tonto. Hanzi makazviziva sei kuti muzovabvunza. Avamboti ndoda kugadzira munda umanisona. Saka ndakaleva kuti iwe padatenga mankhwara mamuno wako iwe dzambo ukuchikana tani? Hanzi sei ndikutaura kuti mimi pakatora murume wenyu mushonga imimi maizviziva mukuzviramba sei. Bosi makazovabvunza. Ndiwe udabvunza mweimwe. Ndimi makavabvunza baba. Kuti iwe utagura ambo fertilizer. Kuti mimi tatenga fertilizer. Zvese tagura popano. Zvese tatenga baba. Chani chachitika ko mankhwara akushanda chani? Mushonga wacho ushandei. Ndiwe udabvunza mamuno wako. Wakabvunza baba. Ndizvo? Ndizvo ka. Saka padabwera nyambezi ulibe kudziva ambo iwewe. Saka pakauya munhu achigadzira mamuna kuziziva. Munhu yandina kumuona. Ko mankhwara zedzatani? Ko makazoziva sei kuti munda magadzirwa. Anongoti ndinoda kugadzira munda wamandisi kumaona mamiriramo. Chadidi? Sure. Ehe. Aigadzira chani namnamato nachani? Vaigadzira nemunamato. Karikota vaita zvemushonga. Chadidi? Sure. Bwino, ndo zvinhu zvakukonzeresa mambo. Ndo zvinhu zvatikutaura kuti zvikukonzeresa matambudziko. Mufuna kugara nazvo one. Muda kugara nazvo here kana taiwa? Ha? Andidi. Saka ndakareva kuti zvidachitika izvo kuzvidziva mboni zvikana tani? Saka ndikataura kuti zvakaitika zvimukuzviziva imi munozviramba sei? Zvirambe tibve. Rambai tinze. Handizvirambe nekuti ndakasingazivi kuti zvinotaura chii. Chabwino. Zvakanaka. Saka muda kuwirana mamuna pakutenga zvinhu izvi. Saka makawirana nababa here pakutora zvinhu. Aiwa ina handina kumboziva kuti zvakatora. Ko udazobvunza tani kuti iwewe kotani? Tareka kuwambo. Hanzi sei makazovabvunza kuti sei tatadza kukohwa. Zvinoita zvakauya sokuti unenge ndiri kutobatsirwa usingazivi kuti upetu. Uyu muntu ukumudziva? Mukumuziva here munhu baba? Wadziva mazvo? Ndonganati kulevapo pano ka? Wamudziva? Kuti takangonzikani vakuru vemunyika munhu wese ngapi. Menyambira. Ndofuna vantu kupana bwere namasi bwere ngondo. Vanhu uyai. Machira tani?
Baba maita sei. Roba tango yacho patatengo kuti vanhu zvangu yakwasa. Toba basa zvindu. Mapia zvino. Roba atiwo kanzinda muturo ukubwini. Bwino madhala pana kumana na chimuntu adakuza. Koma fara tairewa pakuyamba yo utano ukana kana meshi. Ndaitaura wane na sekuru mamuchiramba ramba sei. Ndakatakudzwa ndezvekwagarwe uko. Bochita dani. Tichienda nazvikwasapo. Iwe apa kupembera? Apa mukwenda kuchechi muna mata? Mudarura kugresha? Makarora na kuchechi. Makareurura kugresha? Kuchechi makareurura ere. Imipo. Kuti takaenda kwagarwe. Ayo mishonga makaisa muminda. Wamegadzira misha. Kudango nyamara? Ango nyara. Ngoti zvakaperawo. Chadidi? Sure. Chabwino. Kwapa vana kumara kufirisiri. Ko vana apa vari kupera kufa. Kufunga tani nacho. Kunguzvonawo sei izvi. Ndikundirwadza handimboziva kuti chii chiri kuitika. Chadidi? Sure. Audzive muchachanji kuchitika? Hamuzivi kuti zvii zvakakonzeresa kudaro. Chabwino. Apa izvozvo iwewe iwewe mankwara paadatengewa mushonga pawakatorwa muchika mudimba muchiisa mumunda iwewe usingadzive meshi imimi mamusingazive chete reva tv mutsogoro unoziva zvimwe zvinhu zvinoitwa navanhu vechirume pamwe munhu hautauriri pana mafara yangu pana kubvunzambo pang'ono kuti iwewe hausi kudziva bvinisembo hausi kuchidzivambo imimi mbuti hamusi kuziva zvese hamusi kuziva ati pakatorwa mushonga hamusi kuziva iwe udazobvunza tandi mamuona kuti chantatadza kuti tikouembo ndina zvinhu zvedu zviri mudimba handi mazuva iwaya pakagadzirwa munda makatadza kukohwa makatobvunza murume wenyu kuti sei tatadza kukohwa ndakabvunza makabvunza ungowadziva tani kuti mudaisa zvinhu mudimba mama maudzwa here nababa kuti ndakaisa zvinhu zvangu munda iva vanoti ndakagadzira kumunda uko kana vanhu vachambobata-bata zvomunda chadidi chokwadi kompiko komhiko yacho usajambe mutanga usajambe unonzi muchichimbora weya ingere yacho makaudzwa here mhiko yacho usajamba mutanga kuti musajambe munhanga weya manhanga aya maeba pomwe akanganwa ndinambotaurira izvozvo ndozvakaunza chimunhu ka makatadza kuchengetedza mhiko ndonkani ndonyaya apa mafana tikuramba tikukuberambo one handi nawo yandikutaura paina mambo so ndikukubiriridza here zvandikutaura kandi kukupomezera kana kuti ndikukupomedzerai hamusi kubira asi kuti inini ndinenge ndizvimwe ndisazombozvizivawo zvangu ngoti zvakaa zvandikureva zvikumveka bwino bwino handi zvandikutaura asi zvikunyatsonzwika mushemushe ndiri kuzvinzwa ndikukunamisa ndikukunyeperai aiwa chadidi chokwadi amfumu kumafana ndikurevambo mambo muri kunzwa here zvandikutaura mashoko ndurikwanza ndikuabera ndikuabiriridzira here hapana kuvabiridzira nokuti ivo vari kutevera mamuri kutaura vachibutsikana ndizvo ndizvoka chabwino ngabwere madhana zvinhu zvavo mboti chose apa apa izvozvo ndine mwe nkhani pomwe ndine mwe nawo futi zvakare vana chese vayangana bwinobwino akomana munonoka neiko panze papo usaite kana ufa usaite kana ufa
msaisa ufa bwino vayangani vantu amba nama kuti chinuka nengo anisa ufa kuti chisembo funa nini dzodzo handida kuti vanhu anyatsoona aripona madhara baba ari kupi wayangana waona nchavani ndichani Tanguhamba ndizondita. chabwino chachokera munyumba mani chabva mumba mani Tatuwa munomba mangu. chadidi saka nchavani chimwechi saka ndichani ichi Ndichaziva baba. mama mukuyangana bwino amai mukuona mushe ndikuzviona nchavani ichi ndichani ichi apeno ndo chimwe chikuponda vana mashi ndochinhu chikuuraya vana ichi wamvesesa vana wamurapashushu vana vemukomana tikumvesana bwino kuwirirana mushe ndikukubera one ndikukubirira here kana taiva Taura zvatutatu kwadana. mambo ari kupona mambo varipo ndiripo mambo ndikabera ndikukabirira musi kuabira nokuti vari kubvuma nyaya dzavo wabva murapashu wanza mukomana ndikuti chani ndikuti chi ndochikuuraya vana ndopana nkhani ndopane nyaya una chakulera pomwe mune chekutaura Tototi zvaita zvakanaka. mtsikana amai Tototi zvaita zvakanaka. ndidi kutombozvinzwa ngazvibve chadidi shuwa ndidi kutombozviona iwe kutombozviona wazviona wazviona here baba ndazviona chabwino ariona pana ari kupona warona vari kupiko bwerani muyangane muone ndaona mbopana fana kuita segrado sati direct chosure munyumba ndaona unoda kuitawo sikireti ndosaka tiri bhisire muno mumba ichokwadi icho ndazviona izvozvo ndizvoka ndabvedza kuti tisudurudze vanhu taona kuti vane nharo mayangana waona here asikana tarisai chini icho ndopana nkhani ndopane nyaya ndopana nkhani yakombo iwe mudabashi iwe mukomana une chakuleva une chekutaura iwe mkulu wako cheche ari kupona iwe mukuru wako chechari kwandaenda ndakasiya ndasiyana nkhani chani wasirei ndine kuona kumwe kwandiendaona kusina kumira musha taura nyaya reva chadidi mechi dati kuthatisa ndabwerako kuno mechi handenda uye ndiuzembo mkulu wacheche ari kupi mudasokonzana nkhani yachani makanetsana nawo yei dusi taura kuti zvinhu zvacho chani ine dzimwe nhawa dzavanenge uchiona uchiona chani reva chadidi mechi dati kuthandise nkhani mari ndandambeka shamwari ndikubvunza mkulu wacheche yakombe wewe waipembera ari kuponi mudasokonezana chani wakanetsanei kuti ubveko kugiresha chechi handinauya ndataura zvinhu zvavaita aita chani aipombora ngazi wakombo aiwa aita zvekushandisa mishonga iyi achita tani aita sei aida kushandisa vanhu nemishonga yake vamwe kuona kuroya chako chako ndogona kutauradza vanhu munhu ari kuroya ndizvo saka ukataura umbovanzi uri kutaurei haufanira kutaura nyara yobva wasiyambogiresha mabvose ya chechi vana kuti handikwanise kufamba nevanhu vakadai mkazi wako achiri kupembera kumweko mudzimai achiri kunamata here achiri kuenda kumasoro kumwe kugiresha kwacho kumwe kuenda kumwe vari kupi madzimai ako awarapa muchiri kuenda here kuchechi kusiriko ikoko undasokonzana chani makanetsaneiko bari ndingaribwere mushoke mangwara ndaito nebhaketi maona bwinobwino one wazatiumesha atiberambo maona mushe here iyo murapashi mukomana wayangana waona ndaona sekoti wayangana maona mtsikana wayangana amai maona here ona yamai kutambura nevana vana mara vana kupera kufa nachii chimwechi ndicho chinhu chacho ichochi ndichimwechi ndichochi Batsirai pa. wachiona Batsirai. anana ngasi afiseni murapashu ane vana vangani vapera kufa 67 mimba zvese zvirikwana 7 machumu akaenda ne5 manatire mimba 2 mukazi wakuyamba adazoshupa kutava mukadzi wokutanga akasvika mimba pakutiza last year mukazi wacho kuyamba datata ndadabwa nabyo kuberekera pansi kutanga akatotiza kuti ai zvinhu ndaneta nazvo ndikunamewe ndikunyepere mai ndizvo chaizvo adatava chani akatize kufirwa nokuda kwechimwechi nokuda kwezvinhu izvi 1982 mboda zvitenge iwiwi 1982 makatora zvinhu izvi
mudatowirirana meshi kuti andichitire kuti aiwa ndigadzirire ndoda mushonga wokugadzira kuti ulime meshi kuti murime. wakuona kulima kule Maona kurima? wayangana kulima Maona ere baba kurima? ndiko kumwa kulima kwachombo Ndiko kurima kwa. amfumu Mambo. makuona kulima Maona kurima? Ndakuona nasi. imwe atsikana mayangana bwino Maona ere tswanda yekulima. mungazirati tiu pamwabwera na zvimborosa Kuti aiwa sekuru ndo atitakura zvinhu ipfi padecha pachena. ndizvo ungazizikana wakashanda munhu unongoti ari kushanda zvakanaka zvabwino ukatoti ari kuita zvakanaka patidzani moto mushoki Patidzai moto kutopisa ya. ivefi Saka ndepanze. pana mafara kulevambo leva tipfi ndoda kubvunza sekuru kuti zvapera here zvinhu ndo pana nkhani Ndo pane nyaya pa. ndo chimwe chasaruka kuita munthu ndi chimwe pataibwera kuno chinhu chida chembo pano Pane chimwe chaifana kuuya pa pane chimwe chaichema pana kuti sekuru atadza kuuya. wamvesesa Wadzisisa. ndo pana nkhani Ndo pane nyaya. hapana zvimwe zvati nada palibe Hapana. tsudzukani saka chinhu ichochi sekuru zvabwino levani uyu murapazvo na mkazi wake ndafana ndivagadzisembo mani ndaonambo pachita baruja asi ndafana ndiitirembo nkhani but nonte problema Uyu mukomana nemudzimai pana zvandafana kuti ndigadzire but naona kuti panoita noise. Ndichagadzira zvandoda kugadzira. Zvozongobuda zvega pachena. ndo pana nkhani Ndo pane nyaya. nemi sekuru zvabwino leva ndokumbira sekuru ndigadziro ini I think kubva ndiri grade 4 ndinodara nevarume kuopa ndombozoti ndatani mafana ndalepa kuyamba Ndatishinga zvakataura. Makudzokera muchikrima. Patsanangudzo Apa ndo pane zvese. Wataurira zvakiriwa zvichitangiwa pasi. wachichena manje. Ndo pane zvese. Rwara musana uyu ndinoita senenge ndineronda pamusana ndokuthandiza mutombo mangu munondirwadza ndisikuziva asi iwo pandayamba kuleva waifuna kutanga udandidzedzemwesa kuchana Hanzi pandatanga kutaura pepa waita kunga usikuziva nyaya yese muzungu wangu. ungayebwa Mama Kangana. utangire kurwara kwangu muchangopedza matare chabwino nokuthandizani iwe une mafara Kone chekutaura ere mukomana? Ndafara sekuru handachokutaura. chabwino iwewu Baba. ndichafarika ndichabatwa zvokuti vana vagare zvakanaka iwewu pomwe ndafara sekuru asi ndine mubvunzo sekuru ipapo leva tipfi kuti pose pana ndichienda ndichibatwa chinzi kune chiriko ndichochi here chaida kundiuraya ichi ndiro dzimwe Ndo chinhu chada kuuraya. chimwembo pomwe ini ndakatombonyarara musi wa5 June 2023 saka ndaida kunyatsonzisa ndicho futi here chaida kundiuraya ndo nkhani yacho tachosa bzenzi bzamara Ndatobvisa nyanga iyoyo zvese ndiwo manje chabwino leva ndiri pano kudai ndakarera vana vangu zvakanaka mari ndichiwa nazvese handira chandisambowana ndo nkhani ndafuna mbokubvunza mupamwono manje ndambokubvunza zvishoma manje. iwewu Iwewe muzukuru wangu. padaipita kugireshi Pauenda kuchechi. udareurura paudafika kugireshi Makareurura here kuchechi pamakasvika kuchechi. kandulibe Kana kuti hamuna. tinoreurura kwaizvi zvaudapata izvi Zvamanga mabasa. ukareva kandi uda ngonyamala dzokombo itu ndanga ndisati unzamba kana munthu achienda kugiresha mezho Ndoziva munhu kana achienda kuchechi. reurura mezho rechiti tisi kumambuya kuti uchene mezho Reurura kuchechi zvese zvakaita mashure kuti zvipere. aprofita andikuthandiza Vaprofita vanobva kubatsira munamato inofamba. asi ukakhala usina kulira kuti aimba ndakupembera zvinhu zvandapata namanje nonte problema undochitata azvinjitari Iwewe ukangoti nini ndakunamata chete zviye zvandakabata zviye hazvisina basa. Zvinoramba zvichishanda zvinokuwadza vana. ndopana nkhani Ndopane nyaya. tambura vana vangu vana vesamara kufiriseri Vamwe vana hanzi vakupera kufa. palibe vana vachekana ntchito palibe Kana mabasa hapana vamwe vachadzoka mushango. tambudzika popana kuda kwabzvindizvi Mutambudzika nokuda kwezvinhu. chabwino tsudzukani Zvakanaka. Saka ngatisununguke tese. ipapa ndirimbondibatsira sekuru reva tipfi iye zvinezvi zviri kunyanya kundinetswa nekurwadziwa ndine munun'una wangu woguti wekupedzisira ofa vana vayo vachipa ndekusa kuti ndizvo here dareva nkhani ye tine imwe nkhani pomwe tine vantu vafana kubwera kumatare pomwe tikidzeka nkhani yoyi Pane mwana awe atikuziva imwe vanhu vaifana kuuya kumataro. vadadareva mafara vaye Vaye vatakambotaura vaye. tukafuno Tirikuwada. tikatamaliza ntchito apa tafana kuchosa iwe kuti kutsudzura kuti uchene mishi Apa ndada kungokusunungura chete kuti muchene guma uchadzokawo robva tapesa nawe. tinotenda mukasvika tikachena tese pasina chakaipa Chabwino. Aiwa sununguka. tsudzukani mwense tifana kutsudzuka Ade. Sununguke tese. chabwino vana vangu ndatambura sekuru chabwino Aiwa zvachena izvi. ndishandire pasina
Kambarara kupiko. Apa kuya kwataita. Ndina nkhani dzandikuonambo. Ndine nawo dzakawanda dzandikuona musha muno. Ndifuna ndithandize. Ndoda kuti tibatsire. Asa apa menya awiri basi kana mmozi. Apa ndangoona wazukuru wangu awiri watatu. Uyu mtsikana ngabwere alele nkhani yache anza apa tiwe ndasofunga bwino. Mayo pana pati sekuru ndine mwe nawo yamba ndabva ndafunga zvakanaka. Garwe dzadamuchita. Garwe zvakakuita yakakuita sei garwe. Akatenda munotora bhaketi rehuku. Chabwino. Ramunodyira kufa kwenyu. Chabwino. Ndatakura bhaketi riya iri. Chabwino. Taenda kusabhuku kumiruko. Ndakusvika kuruko zvikanzikana peno zvamanzwa musavhure. Ndakatakudzwa bhaketi iro rangodai. Ndikasvika ndikavapa. Kana ndopa akasiya zvinhu zvavo handichazvizivawo. Vamesesa? Madzwisisa. Ndo pana zvinhu zvikupaya vantu kopana. Ndo pana zvinhu zvachiuraya vantu. Unenge uchingotira zvinhu zvinongonzi munhu wese wemusha. Ukaramba ndakamboenda ramba ndikaingwa pano zvanzi uyai. Ndikaenda. Saka ne handikubatirwa zvinhu zvandisingazive.
Utazvifuna meshi. Amjada. Handidi kutombozvinzwa nezvazvo. Dai aripo garwa wacho ndamuudza. Takura zvinhu zvako ende nazvo. Lero ndazvichosamba. Nasi ndazvibvisa. Ongowa yebwa. Mama kanganwa. Impani mbali yankharidza kumambuyo manje padaitaura nawo dzekumashure dzawakaita. Chabwino. Maprofita amenya chisiyambo impani bamenya nisiyalini. Maprofita kana achitaura taura achigumira panzira but ini ndotaura. Inokuuza pazvitatangirambo. Ndokuudza pawakatangira nenhawo yako. Kufikira izvezvi. Kusvika izvo. Wamaster George ndinoda kumana na chimuntu mashi. Pawapedza izvozvo ndo pawakazosangana nechimuni. Chipfupiso meshi. Chadoyangana namasa yako. Chakatowariga pasi. Chakatowariga. Ingani? Aisi alero. Chakawadonedza ndombasvika ndachibata. Bachita tani? Nyanga yakutoda kukubaya yoyo. Uyo msana uri ndani wewe? Amai magadia. Unkhala kuboni? Ogara kupi? Tandize wewe. Uri ndani? Wakati mzuru. Mburi yako iri kuponi wewe? Mburi yenyu iri kupi? Imwe vamwe vari kumba ndakasiya wana ari kuchimhemo wana ari kusauti. Ndaona mbo pana muntu mwana wako abwera ari mukarashawo. Ndikuona mwana wako auya ari mukofi. Kana makani unembe pansi mafara ndikule wambo. Asi munhu wandikuona ari muSouth Africa. Nyora pasi zvandikutaura. Kuchitika pana nkani kuchitika mumwe mwako maudoro. Kana nawo iri kuitika mumusha mawakarorwa. Mukakatizana me. Mune vanhu vari kukakatirana imo. Mune muntu adalomba zvintu. Mune munhu akaromba zvintu. Ene mukusokonezana muntu nalero meshi. Asi mukudetsana nanhasi. Iwe umpana nkani achitika kumambuyo. Asi iwe pane nhau yakaitika kumashure. Udagadzira munyendo yakombo iyi. Makumbo yako akatonokora ukagadzira. Ampisa meshi munyendo. Ampisa chirwadza makumbo iwayo. Pasi pantsoka. Pasi pantsoka. Asi mwana wako namona abwera ari mukarashawo. Asi munhu wandikuona ari muSouth Africa mwana wako ndaona ari mukofi. Ufuna tubwere na familia za kusitata. Ndoda tuwenewo ukama kuHarare kwandogara. Tizareva nkandi tandizani bwino. Ndinokubatsira pachena ndauzokubatsira pachena chete. Zvinhu zvasokonesa manje. Zvaneza. Watambura iwe. Watambudzika iwe. Vana vako vese kuita zvizengo. Vana vako vese vangozungaira. Ndaswera ndiri kuno kuMaraini ndakamirira kuti sekuru vanzi vari kuuya. Ndonkani. Ndona yako. Ndandingokusambo pang'ono basi. Nangoti ndingokudambura chidimbu chete. Udzive kuti ndini tiuka nengo. Udzive kuti ndini sekuru kanengo. Imba mbandidziva. Unondiziva here msekuru? Aiwa ndakatombofona zvikanzi amene ukoko amene akandidayira ipapa. Chabwino. Ndakatofona ndikati matari zvikanzi 200 ndikati zvinondewana kupi. Ndopana nkani? Ndopane nawo yako. Pane kakatizana kalipombo pane kudonzerana kuripo ipapo. Mwamwe kudonzera tinada tifuna kubzona icho. Wamwe kutoti tinoda kuzviona zvino. Asi nkandi chitika mundu adalomba ndikuzembo nadzina handa nyarambo mashi. Asi munhu ndada kumutaura nezita basi namonya. Mutaure isekuru munonyara. Ada tamala. Uya ndokubatsira pachena. Anzi yakubatsira.
Ukuona? Mukuona umwana. Nkhani ili hapa mbanakiza baba. Ili hapa ndo kutaura hapa kale. Na asikira kuitaura basi nuna. Bengu ile mamashi. Dango itaura. Ukuona? Ukuona? Huyu padafiriseni mamuna wachi. Huyu pakafa murume wake. Muntu aifuna kuti apa dafirise mwanzanga uyu. Aiti zafa wewe ukama wangu. Rega nitenge nkasi. Ini nduda mudzimai. Kuramba. Iwe wakaramba. Saka lero kuti uyo chindu zambo vana na nhaka mfuna chani. Saka iwewe vana nenhaka ukudi. Woza wakakhala nhaka vana firiseni. Saka iwe ukataka kudzalwa nhaka vana nofa. Sekuti ndakaigarwa nemunhu asina kuti ndokuda ine ongoti uya ndigare nhaka nekuti ndafirwa. Azvibe basa izvozvo. Azvina basa. Muntu zvaakachita izvozvo ndoaction yacho kuzabo kufuna. Zvakaratidza izvozvo kana kusauya kana pauri ikoko akandoratidza kuti mina ndokuda. Ndopana nkhani. Chumuza ndokufuna. Uda nga. Chamwino.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.